chokwadi chese chokuda pachena. Panguva ino nyika yese yeZimbabwe yongoti yowe ndo zvataitaura izvi. Chokwadi chakubuda pachena. ZANU-PF nemamembers ayo akunyatsokushowa their true colors. Havachanyari kuti they are targeting kuti vaatene the Mafidi dynasty. Ndisati ndapinda mashoko ari kubuda pachena, nyika yese yeZimbabwe ichizvionera. Panguva ino zvikananda hazvichanyari zvakunyatsobuda pachena kuti nyika yese yeZimbabwe izive kuti ndo zvavaronga. Don't go subscribe or like on the bell icon. Ndimuna pahendo ya president and 2030 zvikora zvikananda anoposta mapictures seamuri kuona at this motor vehicle yeZANU-PF yakanzi the Munumutapa dynasty. Nobva yaposta picture yemutungamiri wenyika president Emmerson Mnangagwa. Anobva auya achinyora achiti degree under the Munumutapa kingdom a massive military restructuring is coming to the generals protecting ED. Your time is up. You will be stripped of your duties to make the way for the kingdom's army. ED used stamp and assassinate all those who are protecting him now. Ndo mashoko ari kuda panguva ino achipa a warning. Right now this end iri kutaura pamusoro penhau dziviri, nhau yethe Munumutapa dynasty at the same time ndobva ava yakadescribe nenhau ava yema-current generals amuri kuona awachiti these current generals. Mind you, noda kuti the script yakamboitika long back ona 2017 ndo yakuda kushanda again. Panguva ino kuchionekwa kunzi aiwa magenerals vari kutora the role or who are taking part panhau dze2030 aiwa tichazongokunzwai manguva ngano taatena zvedu the 2030 pakuchida kuinstolewa the dynasty. Madevelopments ari kuda panguva ino ari kuyachitaugwa aiwa the handle yeUnder 2030 ichiti zvina zvina kumira zvakanaka panguva ino nyika yeZimbabwe. Ndakuma section medu dzafunguro aim kuti kudipa musoro wechiriko ichi. Subscribe or like, chat on the bell icon.